Right, good morning class. Yani mabhuku emetitondi mamaketoni varazipi nhasi handisikuda zviviolence neyo. Violence iyo yakaipa zveyo. Watanga so. Manje nhasi na silent killer muno ndoudza silent killer. Silent killer uri uzvizwa. Kuti ndo vachenjanisa vese kuita kunge medi. Oh, zvanzi dzororo nemanzi. Iwe utaure kwawakwere. Handizvako iwe. Wisasina kubhadhara school fees ndabude muclass mangu. Musarambwa makavika mpinyi ndini wamakananga. Iwe seuchivhurikewo namboti iwe werini. Ndingadei kwauriwo. Ndinoda kuti ima muna zvomudawo kwandiri. Handina zvondoda kwaurini. Ko zvizukuru zvangu hazvisiyepi. Zvizukuru zvenyu zvaidhidha kuvekera kuna chikwete zviro bhafu nyungu. Right. Saka mangwana munhu wese anofanira kuya nekadhi rake pano chirugoswa pano pachikoro. Kadhi iroro rinofanirwa kuti wane zvinhu zvakakwana. Chogudhu chiripo kana uripo tomaka. Beta chiripo kana chiripo tomaka. Bed 0. Excellent wo tichimaka. Maona gaga jam, isa janga ne kusubscribe.